ndakauya muswa ndakarambwa muswa kuserivisi chibva ndaendeswa kumba kwedu namai wangu paka ndakaenda kudaro ndakasvika ndibva ndagara ndofunga Woramba Mukadzi. Wakatitsanangurirewo kuti taura kwauri kuita kuma27 December kusvika pari nhasi unowu vapapera ndofunga zvewiki nehama taitaura pafoni sezvo ndakati vaende kumba kuraivo atinekano kutaura pafoni kushamba angasiri kunzwanana pamba saka ndangotorawo mukano nawe yakanetsa pamba pakugara kwatinoita nemudzimai wangu zvavanhu vanorarama nekutengesa nekubata mabasa emaoko ndakataura mudzimai wangu kuti tasivaone upenyu huri kuoma wadi kuti pakurarama kwatinoita tenge tichibata pamwe chete kuita kuti pane zvikamu zvimwe zvatirikubvisa tichipa vamwe vanhu tichiti ndo mubhadharo wekuchandira kwavanenge vachiita tingoonera pamwe chete mudzimai wangu haana ineksheni yaakatora kana kuratidza taida kubatana neni ndaida kuti titengese pamwe chete pabasa ratinoitengesa tengesa mabati matapire unoona sema kwakamira bati zvichifambira chete saka ndizvo ndinoti mukadzi wakatengesa tengesa Tuckshop wakadaro unokatibatsira saka wadoti mukadzi wakapinda Tuckshop atengesawo nini chandeka saka izvo zvakataura kuti ari kukundikana kutengesa ndopanikati kana iwe watokundikana saka iwe ndikutarisa kuti ndiwo mudzimai wangu zvipi zvimwe zvakutarisira kuti vatsenge pamwe hapana election yaakatora ndatayo iwe chimboenda kumba unourayirwa kuti kana uchiona kuti ndiri kugarisana nekunetsa kuti uramba kuti tibatirane pamwe chete upenyu wacho ucharamba uchikuonera saka kubva ipapo ndopaakatora decision yekuya kunogura pasina chaachagadzisa wakambotarisa here kuti paari kukundikana ichenji here chii chaicho chaicho kana achichinge kukundikana nokuti panogona kunge achikundikana nechenji zvoita kuti mushandire mahara iwo kuonesa kuti ari zvandizvigoni wakambozvitarisa here wewe sababa kuti vari kuti vari kukundika ndepapi chaipo chaipo pavari kukundika iye vakatotengesa pacho hatokukwanisa kana zvokuerenga chenji basa hazvikwanise saka iwo waida kuvafoseredzera kuti varambe vachiita zvinhu vachitengesa chete haisi nyaya kuvamanekera asi kuti mukugara kwatinoita tine zvatinotarisirawo kuti pamwe waifanirwa kutsvaga rimwe basa kana munhu ati chandichigone aita zvimwe saka ukamutimanikidza kuti ramba uchitengesa iwo uchiona kuti chenji inomunetsa mari haiperi kuenda nevanhu haisi nyaya yekumanikidza aiwa kuti tiri kusvika ipapo nokuda kwokuti wewe munhu akazaenda kubva kwavo nokuda kwokuti ati handikwanise kutengesa zvichireva kuti wo wakagomera pakungoda kuti pinda muTuckshop chete hauna kugona kuti uzomutsvagira rimwe basa risiri romuTuckshop isiri nyaya yekuti atanzi achaguma ari wakatumira mukadzi wokuti ari kurayirwa tandorayirwa navabereki ora usati wati mukadzi wako iwewe nokushako unogara iwewe unogara kushako saurisa shabana unogara kushako hapana unozwana naye anofana kuti indinesa nemudzimai wangu zvakati sawira tenza ndiso hapana taura nasisi wake zvakati kudii wangoti ndikataura naye hapana zvakutadzisa saka ukakubatira kuti zviri nani kuti vaende kuenda kumba kwavo mandozotaurwa navavanhu zanzi ava akaramba kuti havatengesa zvitoro nokuti otherwise change amai vakaita grade chii mazuwana kunoma rtg handii ari kunzi mazuva ano hodo yomamiliyoni ndodhora
sekavakatinaa ingakuzvii ndosaka apa vakataura kuti umwe ngati pachena unoona shamwari nyaya yekutaura panapa ndikuona kunge tikutaura nyaya isiri kutaura nyaya isiriyo nyatsotaura nyaya yako inobatika kuita kuti vanhu vachidai imba yako inofunde mberi vanhu vanyatsokubatsira chaichaizvo nokuti vanenge vari panyaya asi kana tichiita zvauri kuita izvo toona kurasika chifunza kuti kutaura nyaya iyo chaiyo tichitaura nyaya isiri inyaya yakaita kuti mudzimai yangu abve kuimbaka haisi nyaya yekuti kupokanana kuti kuda kuramba kana sei inyaya yekuti ndaida kuti atenda unobatsirwa abatsiriki kuti aone mamwe mataurirwe angaitwe nayo iwewe chawaisunirwa kuita kana mudzimai wako unoenda naye iwewe kunetumambuya kana unatete usiku unotura ndiwe atete ndawe ndawe nemunhu ndamugora kati saka ndachikumbira nguva yakarebawo zvakadai ndimumbosara ndimudzidzisa kuti kugara kunodaidzira zvinewo wakangotenda imba kuti aiwa kutaurira kuti chiri kunetsa chacho chii vanhu waisana sadungu alright ati akabudwa pachena mukadzi uchimura nomura waenani mukadzi amai ako ndo musekuru wako sekuru yaikatara kugadzisa dzimu izizira shamati mbosunga umboona kugara andone nyaya ichapinda kandova ai unokwana ipapo kandofana kugara imisi asi kuti idzi ndo nyaya dzenje idzedzo dzimba dzoparara tierere muzvikuru iyi handifungoti mukadzi amaudzogara mumba kwana amai nyaya idzi dzedzemizi shamati tsanangura sekuru pada kuti mukadzi kwagadzirisa mukadzi wangu ndovati ndigara naye chiromera pamwe chete pane zve zvandinishiita panoenda remerwawo iye achipindirawo achibatsirawo semudzimai wangu handifaniri kutora vamwe vanhu kurefu ndichoisa padhuze noda kuti mukadzi kuvarefuisa saka nepapo ndoda kuti iye auye padhuze pangu kawiri kacho kachoita padhuze pangu ndonge pane zvatikuronga nezvekutiraramisa kufana kuchionera pamwe chete zvimwe kuchionera pamwe chete here vagara kuchionera pamwe chete chakashomagarokamisa muchibatsirana kuita basa racho izvo zvadii tinobva tangobatsirana asi zvauri kuda nayo shama wamunzwa here mudzimai wako zvautaura atini ndinokundikana handiti kwewewe chinokunetsa chii kana waziva mawikinesi adzimai wako because iweweka une pfungwa dzokuti ukure pane pamwe pakuti ndine pfungwa dzokuti ndikure asi ukataura kuti unokundikana uchiwana mukana wekudzidzira pane kumwe kukundikana kokuti hautogona zvako chose nemukana wekuti aiwa imbonopewo nguva ndikudzidzisa kuti mukadzi ati hazivi kuti ahana kuenda kuchikoro hapana chinoda kuti arayirwa hapana chinoda kurayirwa pakusaziva iye kana ane zvaarikuda kuti mukadzi azive ijuti rake kuti amudzidzise azive zvaarikuda kuti azive oziva kamisa kuti anorayirwa kuti munhu akadzidza akasvika palevhel ipazasi kuenda kuchikoro chaanorayirwa kumba chii adati vamisire bholi azviite iwo ndochimudzidzisa manje zvaunoti azivewo ndiofanira kudzidzisa ipapa kauti hausikunyazobuda pachena asi kujeka nyaya jeka nyaya yako uyu ndikuona kuti anenge ada kutaura nyaya kuti kubatsirwa iwe uda kuti ubatsirwe pamari here kana kuti urikutiwo kana uchitengesa uri mushopu uchitengesa wakabata mari yako wachitiwo chakati vachitora shuga vachiita zveningiro uri kutaura tinatojeka nyaya yako yangu yakatojeka kwatauriatuita iye kana aripo pabasa raneichiita ngavapo pakubatsirana nekuziva zvese zvirikuitika iziva zvirikuitika pane zvandinei edha ari kutengesa kana kuti akangomira pamusaremba iwo uyu mwana yakutaura kuti badza mungandibatsire basa ko kana uchipinda mumugodi wopinda naye mumugodi here uye mune makore mangani muri mese nemukadzi wako changaende kunotorayirwa dai wongotorera kuti makondo mbedhuru tati hambuya gavataure nemuzukuru wako zvino zvese ari kuita wadi kubisira huku atengesewo kachiita usikizorasiyasika chinde cheni uya ane chekuita uya ane zvaakuwana abuda kuharasa maigura amaikagomataura zvakanaka ukuudza kuti uyu wangu pfungwa dzaauda kupa mudzimai yes zvakanaka zvakutaura
asi kana mukadzi agumira grade 7 kana arambopinda mushopu that means haasida kuti tiite loss. Saka ndaimudza ndimupe huku dzaanongozoti dzinopuwa mvura na6 ndaandisachika kundodini handinoze amai makagara mutakishopa mushotesere taurai chokwadi azive munoshotesa mamusingazende pari agara azive kuti neasekura sekurinyanganyarara ina kuvhiringidzai asi umemomuda kokufita huku mukatadzi imwe basa ramuda hatikatadze zvese yaishama chivaitira huku anopindei chivaitira huku andiwauya kwamambo wauya kwamambo ngatibatsirani kudza unotora paunogona kuchengeta tirambe taunogona kuchengeta asi dzoku dzacho dzinochengetwawo dzichitarisiwa zvimwe zvinhu zvokuti chikafu chacho chadzinoda kupuhwa mishonga yadzinoda kutengerwa handiti zvinoda kuerenga kana iye atita mamusoro yamwana teererai uyu murumoyo toda kuti azobuda pachena zvaanoita ozi orit kape madora inoita dhora haina chimwe chinhu inoita dhora amai unongoti ndoda mari yakachinjika dhora kurisire moriziya ndoda kukutsvagira kuti mukadzi aramba pazvizii svikautaa chokwadi chakuti arikadza ndichati ora mutengere matemba nemadora zvakachipa unombochera kapo kana raisi reuri kuchera dhora rako amai mutumo inongoti ndoda yakachinjika chii hapana mbasera isape mbasera bozozosvuta akatukamboita kuti hatuzacheni ikasene chama wadi tikondijoti pane zvazvinoita izvozvo kana yati tikwanise kudzidzisana kwanisa kudzidzisana asi kana achipokana nezvimwe zvazvinotaurira kuti aiwa ndaita sezvo zvikaronga aiwa anozisiya awaitichandiri pamwe chete pane zvazvinoita izvozvo kuti ada kubuda mune zvatiita zvozotaura zvinogona kuita katonge chai pamwe chete zvokudaidzidziswa kana pasina zvetacho uchidzidzisa zvedevhora kuti asvike ndivamuna kutaura pachirunani kuti wewe usida kunanga panyaya saka uda kuti munhu asingagoni kuchinja chete ngauye chete achinje chete uite losi amai avo wanzwa kuti ini pachenji chokwadi zvakandida sei zvakandiomera saka ivo chauri kumbonyanyuda chete kuti amai vadzidze chii vanogorera makore mangani kwarivese vanhu 18 years wakavaticha pa13 years ngatinyararei vanosunga munhu vati munhu mupurisa andoza nyaya yese moziziya vatinosunga munhu mupurisa uka andoza nyaya yese garaba izvo jokosi ndogara ini ndikuudza unoza nyaya yese uyu akuda mukadzi wako ndazvibata izvo vakada mukadzi but chenji yaari kuda manje aikurumidze kuuya nokuti mukadzi uyo agumira grade 7 but inzwisisai uye gumira grade 7 haisi mhosva tine vanhu vatiri kuverenga manewspaper vakutengera vamwe vanhu mota kasi vakagumira magrade 7 vasagona kuenda kuchikoro kasi vagona kuverenga mari nokuti aiwandisa saka iwo unotone gomborero kuti uchinaye mukadzi ari kutoite business but the moment wanomisa uyo akuti hatigoneka wamboramba uchimanikidza anongopinda anenge akupisawo $100 akugadzira business rake nokuti akuzondikuina unoramba kuti handizive saka kana akazosvota nongokuti handichamuda nokuti handiti but anogona kuzoita mari kura iyoyo nokuti mari anga ikaza sei saka ndinoda kugadzisa vana ava vagara vese ndiudzewo wakasunga vanhu aiti chimurume uyu murume handina nguva ndataura nezvakanyanya ko mukadzi waiti chi amai ava vaitaura kuti vakaomerwa neraramiro yavanoita nababa vanoita sei amai vari kukundikana kutadza kunyatsotsana chimiro chiripo raramiro ndozvandatoona ndozvandikuudzwa muzera kuti pakutadza kutsanangurwa vaitaura kuti aakundisema kumba haanokonde harasa zvokuti kana kubika chaivo chaiko zvinobika nehuku but zvinogarawo munzvimbo dzakutoverengeka
akabva kwaanobva anondibatidzisa moto kuti dzisa chikafu usiku ndobatidza chikafu anongodya rimwe zvezve obva asiya orara. Anjokoza makaenda kuchikoro ukavenga ticha wamesi ukavenga mesi ticha unomuda aumbomuda saka apa pakanaka ndoda mukadzi iye avenga zvaakuita mukadzi anomuda chiedza ndisizviona saka anofanira kuda pachena papa vazukuru vauya kumba vachitsanamudza nyaya yavo iyi ati tigiri pasina nemdzimba yangu nyaya iyi yakangoita haina kutikudza tikati nyatsobuda pachena ndakati iyo nyatsobuda pachena chaichezvo zvakubuda chaizvo akati mukadzi uyu hasi kuita zvandokuda chaizvo hasi kunatsokuita nyaya iripo kuti yandakaona vachitaura vana upenyu hwavo kwakabva nemalevhu pawo sekuona kwangu ini ndakanalaiza kuti zvaona kuti uyu hakuna kuti levhu iyi hachazi yake ane levhu yaakutarisa levhu yani yomukadzi uyu murume paakabva pangomatakataka ezvizvonani vaanani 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 apa nani apa paupfekedzwa musiri nani ndipo panoda saka magabhurusi ari pakusara saka natsotaura nyachegurungu inobatika ini ndikutinetsa nguru uyu murume zvaataura ndinoda kuedza kuzwisisa chaari kuda kubatsirwa chii mukadzi ati handigone mesi chezvinondinetsa ende sikamudzorera mashoko abva kumukadzi shamari asi zvinondinetsa uyo aroti bhizinesi arikuita inini apaunozwisisa kana asingazwisisi mukadzi wakati arikuzwisisa option iyeyo ndopatare nevari vamusuzwisisa zvitaura murume kana uyu bhizinesi raakuda kuudza mukadzi wake mukadzi ati chenji handigone uyu murume tadzokera kwaara kuti nini ndo randinoti aite kana asingaiti toita seimani ngachipa option nyaya yemutakshop ndochaiva chishuviro changu chokuti mudzimai vangu sezvo zvinhu zvatorarama nazvo ange achiwano chokuita munefa tabva ikoko tauya kuno pakugara kwatinoita kufunga kana tichiti pamba panorarama nevanhu vairi pane murume nemukadzi mumwe nemumwe ane roho yake yaanoplaya semudzimai sababa nechitarisirawo kuti chero ndiri kwanine ndiri mudzimai yangu nyangwe ndikamusiya kumba nyangwe ndikamusiya newana maresponsibility yekuti vana vange vachiwana zvikwanisiro kana zvimwe zve zvinototirarama during my presence kana my absence zvinhu zvinongofanira kuramba zvichiendera chimberi uyu mukadzi anofanira kuziva source yatinorarama nayo pamba pedu kuti pana patiri kurarama pati tiri kumborarama nei tadzokera kubazi irarama nei ini chandi kuitira peposinyekuti uyu pandinenge ndai asi kukwanisa kuplaya role family during my absence asi kukwanisa kuplaya role ini ndaenda kubvunza munhu ndabva zvichinzi no 13 years pa13 years zvakatangira pagore ripi amaenda kutadza kunzwisisa panozvavanga uchirarama nazvo pa13 years paansa yekuti ngaaiti kuti akanga asikazere mukadzi akaanokukura ndibatsiro ipapo kuti zvotanga nhasi here kana kuti zvakatanga kumakore kumashure chakakupa kutadza kugadzirisa zvinhu izvozvo pamiro makore matatu izvo kugadzirisa nhasi makura chii yatarisira kuti munhu achashanduka pakurarama kwake zvinzvemakore nhasi mini masanduka mavanhu muri kunzi mwakuonekwa kaini muri vanhu nhasi mutovere ngokunzi pavana vari munharaunda aiwa mwana uyo akubata zvinoi
zvinooneka ndopawaakusvika kutanga kuti aiwa munhu wewe wandakaita kuti ndichitene pane zvinobatika nhasi haasi chinhu asi nyaya yekuti haasi chinhu asi nyaya yekuti pakurarama kwacho kwatiri kuita ikoko iye ngaawanewo chake chanoti ichi sekuona kwangu kuanalyze mataro pakandisvitsira nyaya noona munhu asina kubuda kuchakwadi uyu ane revhura yake yaakuda kupfuura muzukuru wangu wakabva naye kuri matope asi kuda pachena izvozvi izvozvi mambo izvozvi wana izvozvi akaisa namwe namai vake uyu vayarega mukadzi izvozvi uyu asvike paanogura magedhi taura zvinokuda izvo taura otoigira pamande pake pakati wakaimba natsokuda pachena dare richinzwa taura chokwadi iwo bachazotara sekuti ndopane mubvunzo oita Kuna tukuramba tichidzoka mumashure nguva ichipera ari kudzogorora kuti mudzimai kuti aite sei achinjewo zvinova zvarambira pamudzimai kuti haasi kukwanisa kuchinja aramba akaoma shuro yake haisi kubuda ari kuti kudii nacho uyu murume ndopane nyaya ukumanikidzira zvinhu zviri kuti hazvisi kuitisa saka unoda decision yako kuti wazvinzwa iwewe kuti hadzina yako kundika saka iwewe uri havasi kusvika level yauri kuda neta sei chagara naye akadaro chagara naye akadaro unomutora sei urikuona vabereki unoona panozoya abuse ipapa pane kugara kwadi uri marriage iwe nama kuba munomaira anopfeka zvemaini kana anochinja anokutarisewo kangani anokutarisewo kangani apedza kumupfekedza anokutarisewo kangani makapfekawo munotozoona taakutarisei ndopane nyaya baba vakaona kuti mukadzi wangu wakatanga kufunda mukadzi wangu mukadzi wakapera kusesa auzi alright nama murume nyambeka saiza nikusu saise unopeka saiza mukadzi wako hemba nopeka saiza uchida mukadzi wako unotuchise unoona wakurirwa dare vanhu vakubenefit kudare anokuwa kubuda chimudziro azokubatsira unobatsirwa sei takuda kupedza pendera nyaya yako indikuvudza kuti unokuwa waka solution iwe mukadzi mukadzi wanibenza nonzi ndokuda wakadare unopinda unodzikira kumba ikoko auni uchipenga kupenga chaiko wambo wauya kudare uri kunzi chinja kuti murume wangu izvo handigoni oramba uchipuwa statement nyange mambo chaoramba uchikupuwa statement muchinoda kuti achinje ichichuti hakwanisi kuchinja kawa ndakatandikisa kuchikoro kunofika iri mukadzi alright basic yemukadzi akatazva basic kubika kuwacha kuchengeta vana vako nokuainira iwewe kuti wakaita zvakanaka asi tutanyaya yebonde mbozvakusema kuti asi tutanyaya yebonde mbozi ndakakukuza kuti makapedzisa kuita bonde rinomaurimi haribudi ati atingataure zvazvo haribudi rinongabude
Nambe mchukuyeuka. Amutoyeuka. Saka basic asikuonera mukadzi wako. Uyu wewe ndanzwa sekuru ndakateerera uri kunzi wewe wakatora vana uchisa kuna amai vako ndizvo vana vakaenda kuwaite satanetsana hamuna kunetsana iwe nemuzima vanonetsana tinaonetsana vana vakaenda kuholide vana vazoenda kuholide wakazoita sei zvikoro zvakakura mai wasi wakazoita sei hakuna chakaitika saka vana vari kugara varifunda kuti muchakupi waizoendesa vana kutavatava uye amai vavo varipo uchidzidzisa vana kuchindoko vakanga vana zvikoro uchiti mwana vangaidzidza kuti vana maidza pagood mai maidza pauside kuiwo wazi wakuchinja vana nokuda kwokuti paita dambudziko chete rekuti amai havari kuramba kunzwisisa zvauri kuda iwe wanga wakuzviitirei vanokwanisa kuita ndigare nevana ivamai vavasipo saka andiongaisa mukadzi here ndoisatenge kuti adzoke kwaniti mukadzi ukaisa chikumbiro inozvanikatoisa chikumbiro ndotarisirwa kuti zvandaisa chikumbiro tichatozodedzwa totodaya mukadzi uita tara nhasi taperera pano saka waura kuti tifunge kudai kuti chine mukadzi wakupera nhasi asi ko mukadzi makaturikwa pa anga wadzokera murume uri kuti chii mukadzi wangu ari kurayirwa apedza kurayirwa apedza uraichi kana apedza kurayirwa achauya anouya nani avanotaura sekuru kana apani sekuru asikana hapana mereji ndati ati kunyeva sekuru kamune mari paimwana uiva agare zviri free mukomana ane mhosva dzake dzakawanda iwe shamari can you move vana vane below the age of 18 without the consent of the mother? Ubona kukunyengetedzana atizivi tichi tiri kuumba mhuri but ini ndoshandisa mutemo kuti ndovana kuti pidi kuvatwa nena kumutemo kuti mutemo unoti uri mwana wako ane bhedhi ane mabhedhi ane mabhedhi avasisiri vako vavenyika chako kuvafidhe kuti vakure vatore mabasa atinovapa isusu venyika unoziva usakuchiona mutemo kuti wakasatumira mwana wako kuchikoro imhosva ukamurova zvisina kukodzera mhosva saine ndinoda kuyananisa maikabvutana navo vakaitagoedza kuvayananisa tingapedze nguva tichitaura nyaya tichida kutonga vamwe wafungei shamari wafungei vaiva mamboda kuti nidzokera nemukadzi wangu on condition yekuti unosvikomupa bonde iye umba kwenyu kune sadza hakune nditoona kuti ukupenya sitereke hausi kudya here kasika wakashaya unoraraswa kuita musha nyepe echokwadi bhozo zaakurirawo muruva ndinoda kuvanza zvinhu zviri pachena zviri pachena izvo ukude chiyo une mukadzi wako navatiwo decision yandikaitire kuti ava vabatsirike titaurirane pane zviri kunetsa kana zvikwanisa kugadzisika nebhurei vagadzisira zviite panokuzwa kuti mukadzi wangu mukawazira mukadzi wako kuti zvake pacheka zvomaabhibhisa manje unomupa zvisi zvaanoda in time ndiniko ndabvunza kuti wapetwa huku waraba unoitira zvaanogona unoverenga uchivaisa mvura macho izokudza zvongorwara everyday iwozena zviro zvokuti mukudza kuzorwara everyday ati achikumbira kuti vana kana mai vadzokera kumba vanenge vadzoka kuchikoro mavanga vava because amai havagoni kurarama vana vari kumusha ivo vari kuno wakateerera mumwe mwana achitaura kuti handina kukwanisa kuwana kuda kuamai vangu
achema kamwana wakatevera saka rudo rwamai pamwana runozva runogadzira kuti mwana akure zvakaita zvakanaka. Mwana akashaya mai vake akure zvakanaka. une here ande kumadhiri itesinei kozi ndiri tembo rudo ndinaro iwo uri tembo iwe enonosaina apa kukure wabata mukadzi wako kule acheke kwedzera last time takauya haana kubuya dare kudare haana kubuya mari dzatakawesta aiwa uyo anogona chenji musataura nyaya yemari uyo anogona chenji anokuverengerai mari inokwanakasi nyina ntembo ine musaini usapota uchitaura mupo wangu kana uchivhiridza nyaya dzanga